kwatiri kuita pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Nhasi tachanya kudarira Chief Nyamaropa kumadziva uku kwatasvika kune nyaya yemurume ari kuti mudzimai wangu muprofita anoshandira vanhu asi ave kuvhurira varume vane nzara yebonde makumbo. Regai tipinde muderera Chief Nyamaropa tinzwe murume achitsanangura mafambiro akaita nyaya yake. Imba yangu yakatanga kunetsa muna June baba vakati ndarota hope mudzimai wangu. Kurota kwandaita hope ndarota munhukadzi achiuya mberi kwangu asina kugara zvakanaka. Hope dzinorevei? Vakati hope dzinoreva zvechihure. Ndobva tagara ndobva tagara ndobva ndatanga kurudza masunflower. Ndichirudza masunflower pane muzukuru anobva pa next door. Muzukuru akabva adarika ndichirudza masunflower. Akadarika akapfuura akaenda kwaenda. Baba vakabva vati kwandiri ko munozvifambisa sei? Ndakati zvei zvikanzi pamamuchirudza masunflower matakurirana nehembe. Ndakati ndandisina kuzviona. Izvozvo kana zvaitika ndinokumbira ruregerero. Zvaitika saizvozvo. Zvakanzi paya pandakataura kuti ndakarota hope paive kunyepa zvangu. Ndada kunzwa kuti unotidini. Murume uyu paakambouya pano akagara wakakwenya ruviri pazasi pegufhu rako. Ndakati kana ndakakwenya izvozvo zvakaitika mukusaziva. Ndobva tatotaura nandi zvapera mudzimai wangu. Muna October vakabva vaenda kunonamata kuChegutu. Vaenda kunonamata kuChegutu vakabva vadzoka zvakanzi mweya wati pamba pedu panorwa nemheni. Saka mukadzi wako ngaareurure. Ndobva ndati kana mweya wadaro zvakanaka. Asi nichekureura handina. Vanzi panzi ngapareurwe. Takabva tafamba ndokuenda kumaprofita ekutanga kunonzi ku15. Taenda ikoko vaya vakati nesu hapana chatiri kuona. Ndobva taenda kwepiri kukadoma. Mai vanga varipo vakati baba kufungira zvenyu kwamunoita mudzimai mune kufungira kwamunoita ende munogara kumba kwenyu zvakanaka. Kana manogara kumba kwenyu zvakanaka ndizvo zvamunofungira navakadzi vagara vanotonyengwa ivo ndo vanotoramba. Izvo zvimai vanogara vatorwa nemurume akavanyenga ivo vakati vakaramba. Ndobva tabva paya tichibva pamuprofita vakabva vatimurunzira murume upi akakunyenga. Ndikati inini handina murume akambondinyenga pangotaurawo zvako kwemweya. Ndokubva tabva vataenda pamuprofita wechitatu. Mai vava tasvika paya vakabva vati vasimudzai vakabva vataura kuti vabva vataura nhoroondo dzekurudziwo. Ndobva baba vati aiwa zvisizvo zvatafambira pane nyaya yatafambira. Mai vava vakati inini handina chandiri kuona. Ndokubva tabva paya tabva pataenda kumba tasvika kumba tagara zvikanzi haina kupera kureura kunotonzi kureura. Inini mazuva ndinotonzwa kukusema zvokuti ndoda kukuendesa kumusha kwenyu. Vandati aiwa kana muchinzwa kundisema izvozvo hazvina kuipa asi ndoda kuti chokwadi chitange chabuda pachena. Takabva tabva zvakare vataenda pane umwe muprofita. Muprofita akasvika paive pazamba. Muprofita akati mai mune chivi chamakatoita mimi zvinoratidza kuti makadi mune upombo hwamakaita paive usiku pacheri. Vandati inini handina chandinoziva. Zvikanzi izvo zvotoratidza kuti makapomba usiku zvinoda vadari makuseni. Makuseni takabva tatakurwa tikaenda padivi nababa. Tasvika baba zvikanzi mai vanofanira kureurura kuti vakaita cheupombwe. Vandati dai mweya muchinonyanyatsotarisa. Baba vandipa vakabva vati kokukwenya kwawakaita nekufukura kwawakaita hembe izvozvo zvinorevei? Ingozvitaura riri zita charo kuti upombwe. Ipapo ndakabva ndataura kuti ndakareurura upombwe. Ndikati kana kufukura ikoko nekukwenya huri upombwe saka ndinozvireurura kuti upombwe. Tabva paya muprofita akabva aita munamati yake akaita tamunzira kuenda kumba. Zvakanzi wakapomba nani kangani ndoda kukurova. Wakapomba nani ndoda kuti mashamba. Ngatidzokere kupi kumuprofita. Ndakati handidzokeri handina munhu wandakapomba naye handidzokeri nekuti handina munhu wandakarara naye. Zvikanzi alright ngatiendei kupi kumba. Tasvika kumba yakave hondo kutukwa zuva nezuva. Hure remunhu hure renyika yose uri hure renyika yose. Murume uyu kuya kwanga akuita pano muzukuru aiwa yapamba kuya kwakanga akuita pana ziso rake rakanga rakukutarisa zvakanyanya. Saka murume uyu aifanira kuti kumumisa kuuya pano pamba. Ndakati izvozvo ini ndasati ndazvicherechedza. Saka murume kuya kwaita ini ndaita zvekushandira vanhu kumadzibaba. Murume kuya kwaita waitoya achishandirwa pamba paya. Ndobva ndaenda kune vazukuru vake vakadziso vandataura ndikati ndinovaita vana maiguru. Vana maiguru sekuru inga varege kuya kumba kwaanendawo. Tabva paya nyaya haiperi ndoramba ndichitukwa hure remunhu hure renyika yose. Kai rimwe zuva takwira bhazi taenda kurufuta dzoga zvakanzi hauna chikomba chimwe chete. Pane murume anonzi Mhofu. Chikomba chako futi Mhofu uyu ivo vanoera Mhofu. Takaenda kunotenga masofa angu kadoma.
ndikauya nemasofa ndikaona vakagara namofu panze zvikanzi pobepa wakandona ndikagara naye pane akanga atondiudza kuti iwewe auya zotambira madhamu aya zotambira girlfriend yake kutambira masofa akatiburutisa masofa mumota takaenda naye kumba kwedu akatiburutisa masofa ivo vanga vasina anovabatsira rimwe zuva tekabva tichienda kuchechi mofu yakasvika bva atitengera madrinks mapepsi zvikanzi kutenga kwaakaita tsitsi dzake dzawandisa aitenga pakudii chikomba chako tabva ipapo mofu ivo vakamboenda kubotswana tinorima mapfunde edheoti mofu akabva ati akauya pamba akati amai mofu ndiri kukumbira marara emapfunde ndikuda kubika chidoro vandamuti amarara wemutore zvenyu mofu yakabva averengera zvakuya kuzotora abva auya ivo vatodzoka kubva kubotswana kwe akasvika akati mai mofu makazoti kudii ndikati amarara ndikati torai wani abva haana zviya zvekutora akabva wana chimera zvikanzi boba kureva kuti mofu pandaiva ndiri kubotswana aiva achitendera pamba penyu uri hure rinosungirira gumboko neuko richirara nevarume inobva ndati oro ndakati zvikanzi tinofanira kuenda kumba kwamhofu mukadzi wamhofu azive kuti iwe uri girlfriend ramhofu nekuti tsitsi dzake dzawandisa panapo uri hure wakazvitanga rini kuzvechihure izvi daiwariga zvechihure tagona kugara sei tagona kugara zvakanaka pamba takasimuka takatoenda kwamhofu wacho tasvika kumba kwamhofu kwakanzi mhofu ndauya panapo maitonga musha wangu ndisipo ndiri kubotswana mhofu akati guri ripi mhofu zvikanzi 2021 ndiri kubotswana makaya makakumbira marara emapfunde pambapa makumbira marara maitoratidza kuti maitandira nemukadzi wangu maideini ndisipo ndiri kubotswana mhofu akati ndakatuya ndikakumbira marara zvishuwa ndaingotopamba pamhofu patinodi pandirosisvika uya murume ari zvikanzi ndarota hope ndarota uyu mhofu neuya muzukuru anosiuya pamba ndavarota vachirwa vari pano pamba vachirwira iwe uya akazobvawo uya akabva vaiti usiku pakarira nziyo iya yafreeman inonzi man to man wanzi muka uteerere nziyo ipi iyi makadzi mazuva ano havaite vakadzi vanonyepera kunyarara ukanyepera kunyarara iwe uri hure hai saka uya anodarika takagara akaita semaploti muzukuru uya aidarika saka rimwe zuva adarika anga ane mombe dzake ndaitsvaira pavheranda ndakabva ndasimudza musoro zviya zvekutaza zvakanzi rega ndikubatsira haurambani naye nekuti akakunakira iwe ukamunakira ndoda kukubatsira uyu murume haungambomurambi nekuti akakunakira iwe ukamunakira murume uyu saka haungamborambani dai wasiyana nazvo izvi tigare zvakanaka indakati zvikanzi nekuti muprofita uyu akatotaura zvikanzi zvakataurwa nemuprofita izvi unofanirwa kuzvinyora pabepa kuti kusagara zvakanaka kusagarira varume zvakanaka kugara meya nekukwenya pandakaita nezvakataurwa nemuprofita kuti wakapomba izvozvo zvinyore pabepa kuita kuti zvakadzokorora munini wangu azoita witness ndakanyora bepa iroro zveshuwa ndarinyora ndaverero kuti ndizoya naro kumusha iyo vakaisa signeti yavo ndikasaya ndabva ndarichengeta mubhemu saka pandakazenge ndakuya bepa rihanda zvangu kuzorona takagara kutukwa masikati usiku nange uchingotukwa pfambi uri hure risingaiti pakabva paita zvekare murume wechitatu murume uyo anogara muraini ane vakadzi vake vaviri aitofudzwa mombe dzevamwe vanhu musaka murume uyo aidarika anenge zvini pamucheto kemunda kuda zvekuti unenge uchitomuona zuva regarika idarika vakabva vanditi rimwe zuva ndichitowacha munoziva here kuti munhu anonzi baba apita muraini munhu akutoti adana nemukadzi wemunhu ndikati anonzi adana nemukadzi wemunhu upi zvikanzi anoda nemukadzi wemunhu munhu anodana nemurume asina kana pendi anomudii murume akadaro asina kana pende asina kana chaina chivakadzi vakavari kutambura vanoti ko zvaita sei tagara inongotaurwa baba pita inotaurwa zviya zvemuzvibhende zvazvo zvikanzi zvoni ndarota hope ndarota ukagara pasitupu yechidhumbeni kana kuri kusanyati chidhumbeni imba inobikirwa ndarota ukagara pachidhumbeni kugara kwangu wakaita pachidhumbeni apa wanga uchitarisa murume wekuti muende kwaba muda kudi kuenda inongotaurwa yababa apita vai kutukwa bamunini vakaedza kutigadzirisa munin'ina wavo saka rimwe zuva vaikofora kukaravheta munda nguva yekukaravheta yai vachikaravheta munda muya uyu muzukuru uyu ndo rodhi yake anoshandisa achienda kumunda kwake akabva achinja akagura nemunda make akaenda zvakanzi wamuona here masuku anonzi masuku ndakati ndamuona achidarika kuenda kupi kumunda zvakanzi kudarika kuenda nemunda achinja nzira yake aichinjirei nzira iyi ndobva ndati inini handizivi saka zvataga zvakanzi ndikuda kuti uite munyamato wokuti masuku abve munzvimbo inei tabva tagara tine mwana 1 nababa ane 13 years saka tagara vatokurura mombe dzavo tatobika ndiri mumba vakabva vandishedza zvakanzi uya pano wati kudii nenyaya yekuti murume afanira kubva munzvimbo ipi munzvimbo inei zvakanzi unoziva here kuti nyaya dzako idzi dzechihure dzinotemesa vanhu nematemo ini ndinogona kutema munhu nedemo ndikaenda kujeri ndinogona kutema munhu nedemo iwe chero katiza ini ndobva ndazviuraya inyaya yakakura yekuti zvemasuku ndichimuona uyu murume uyu kumuona kwandinoita mwoyo wangu unotondirwadza iwe unombozvifungawo here kuti nyaya ikakutendeukira inokusiya papi
ini ndotoro nehundu dzinotevera ubvunze vanhu vekwedu kune akatombobayiwawo nepfumo inyaya unotamba nayo. Ipapo ndakabva ndafonera bamuni ndikati bamuni ndonyaya iri kutaurwa nemukoma wenyu. Bamuni vakabva vati mai guru kana zvadaro modi imbouyai kunoko manheru. Saka ndakamirira mwana uya angaenda kumombe ndakati ndingasiye mwana wangu manheru acho. Ndobva mwana auya takatobika sadza ndofunga takabuda pamba kuma8 ndakuti nauye demo yataurwa. Ndobva ndabuda nemwana kuma8 tikaenda tikanorara kunext village. Tikamuka mangwana acho tikaenda ukadoma kwabamuni tikasvika tikanogara vhiki yose kwabamuni ndikuyavo. Vamwe vachiedza kuti vagadzirise nauya vanga vatomboigadzirisa kumashure ndiko bamuni vakaigadzirisa kanokwana ka4 vachitaurira naye ii nhau yenyu iyi dai yapera vanhu vakuru madi magara zvakanaka mugadzirisane tigare zvakanaka. Vanotisiya tichiwirirana asi nyaya yavanotaura baba usiku masikati mukusvika bamuni vadza kuti gadzirisa paya takabva vazotevera ivo kadoma vakadzoka apa vanhu vekumusha wangu vasingazivi October, November, December, January yapo ndaenda kwa bamuni ndipo vakazopa ndakazozivisa vanhu vekunokumba kuti ndonhau iripo. Tadzoka kumba kuya mumwe musi takarara vakabva vati vakapepuka vakati ndiri kunzwa musoro wandiri kunzwa asi ndiri kunzwa hasha dzekuti ndirove munhu. Saka ndandine mwana uya ndobva ndafunga kuti zvino hasha dzekunzi ndirove munhu nenhau iyi mataurikire inoita kutukwa kwandoitwa nei. Ndakabva vakabuda panzvimbo ndakunonamata ndobva ndamutsa mwana wangu ndakati iwe pana baba vati vanonzwa kuda kuramba ngatitize wanga uri usiku futi kwakuri ma11 kuya ndobva ndabuda nemwana uya takabva tangonhonga kabhegi. Saka vakazviona kubuda kwatikatanga kumhanya vakabva vamhanya ndokuti bati ndabva ndadana munext door vanonzi vamhaka ndikati vamhaka izvo vanga vasipo zvavo nemwana akabva ashedza vati bati vakati dzokai kumba mamushedzere vamhaka moda kudi urwere huri pandiri. Tagara paya nyaya haiperi inongotaura mumba makabva manyorwa chipepa chinotori mufoni chandakatora chakabva chanzi tsuru haiponi murutsva kaviri chakabva chanemirwa kumadziro chotori mumufoni. Saka kutukwa nekusvorwa nekunzi hure renyika yose ndaneta nazvo. Ndinotenda mambo. Chokutanga inini ndinogona kutaura Chindevere. Chishona ndinogona kushaiwa mamwe mavara so. Nyaya yakaitika tigere nemukadzi wangu. Baba. Nyaya yakaitika tigere nemukadzi wangu pamba ndeyekuti aiuya masuku iye achiuya achizo profitiwa pamba nemudzimai wangu. Asi musi iwoyo akauya achifamba zvake. Saka takagara paveranda rembaso. Masuku ari kumucheto, ini ndiri kumucheto, mukadzi amire apo. Akatarisa tichitozuwa so zvakaitwa na maiso. Akakwenya pazasi pekuvhu rake nechiguno ichi kaviri. Yes. Inini pandakazviona izvozvo ndakati no, maybe it's a mistake. Ange akarivara so ndokusiyana nazvo. Asi ndakaramba ndofunga so ndikati but makwenyero of course inogona kuita mistake but why atanga amutarira kumeso. Saka tarara usiku ndakazvitaura sehope ndichivhunza kuti noziva ndarota hope kuti ndarota hope kuti munhukadzi so anga akatarisana nemunhurume ndokubva akwenya apa zinoreve yakati chihure ndobva tarara. So the following day around 3 kumanheru so akauya masuku pamba pedu pane kunze kwemusha so uko kune nzira inofamba nevanhu vachienda vachifuura so then kuno nzira imwe inoenda vhaya pamba ichinojoina uko kune iyai. So masuku akauya pamba akawana mudzimai anga achigadzira mbeu yemasunflower so ndakagara paside pake tiri kuzuva zvedu so paakasvika masuku yavo
akasvika masuku akataura nesu. Mudzimai paakamuka achisimuka so akasimuka nedhiresi. Ini ndokubva ndati again, ndokubva masuku aya achangopfuura so ndopandakabvunza mukadzi tarira wonzi unoziva izvi uyu munhu his family is not here, vanogara kuHarare. So when you do this kwaari uyu unoti anonzwa sei, uyu munhu ane nzara muupenyu hwake. So iwewe kana wamufukurira dresi saizvozvo so akauya mangwana kuyani nzara. Yes, akauya mangwana kwauri wewe osvika kwauri oti ndokumbirawo iwewe unoti kuti akati ngaauye ndopandinomuratidza. Ndiyo answer yaakandipa mukadzi ndikati ho is ho. So mchinda uya hana kurega kuuya manje, otherwise pazuva anogona kuuya thrice. Like one account I perfectly recorded that he came thrice. Akauya first time isu tanga tose inini nemudzimai tanga tisipo. Akasvika akatora tie, he went away. Tadzoka isusu akauya akasvika akataura kuti ndatora tie, he went away. Akadzoka zvakare akudzosera tie. But achisvika ipapo so the way he looked at my wife, it did not please me. That did not please me. I want to be apparent with that one. That did not please me. So ipapo ndakabva ndamutini mukadzi tarira zviri kuita munhu izvozvi izvi zvine ngozi izvi. Dai iwewe munhu uyu zvawakaita kwaari musuyo akaredzeka. So please tell him to stay back kumba kwake. Izvozvo zvinogona kudzivirira ngozi. Kwedu kumusha kugokwe uku mumwe munhu akafa manje uku ndimuridzi wemukadzi. Vakatorana murume akaona kuti mukadzi wakari kuita wati ndokubva abuda rwendo. Murume chikomba chandokuuya ndokusvika ndokufisha mukadzi ndokubva vaenda out, havana kupinda mumba ndokuenda out. Murume uya ndokudzoka nenguva dzake akawana mumba hamuna munhu, aenda nechikomba. Murume uya ndokurara time kumayo kwakuyedza uku mukadzi ndokuuya. Asvika paya murume akati unobva kupi? Yes, where have you been? Mukadzi akati kudini ndokubva arohwa nemurume akanzi tell me the truth, where have you been? Kadzi ndakandina ningi. Vakarara mangwana kuseni mchinda yandokumuka ndokuenda kuya kwaningi uyawo chikomba. Achisvika kuya chikomba chakamuona achiuya so chikomba chakapinda mumba tobva chavhara chiri mumba. Uya nepower yaakanga ainayo akapusha do nechakavhara mukati zvikagiva in. So uya aona kuti panapa ndakurirwa panapa, akatora fumo ndokusiyana nedo. Uya achipusha achiti brekende mbamwe rakapinda kumusana uku rikabuda panapa kudai so. Uya achimbaya kudaro chikomba chacho chibuda panze. Uya achitenderera achimboterera chikomba so a few steps ndokubva awira pasi. Ndakairondedzera mukadzi nyaya iyo ndikati zvinhu zvakaita saizvozvo so hazvisi right, please tell him. Haana kumuudza. Ndobva ndadaidza munin'ina wangu iniko. Munin'ina wangu iyeye pangoita madisturbances ndanga ndichifanirwa kuuya naye panapa. So nyaya yakaitika ndeyokuti ndadaidza munin'ina wangu ndamurondedzera nyaya. Munin'ina akati my guru, tell him uya munhu uyawo arege kuya panapa. Izvi zvinhu izvi akamuudza futi story iyoyi. Saka akatamudza story iyoyi mukadzi haana still. Ndokubva abva mukadzi
ndokuenda kumarelatives omchinda uya ndokusvika ndokuti ini udzai muzukuru wenyu murume wangu ari kufungira kuti ndodanana naye tell him to stay back. So vaya vazinzwa ziyazi ndokuti muraini yes. Inini manje inini kuti ndizive kuti uyu akanoudza vaya ndakazinzwa muraini inawo ndokudzoka mukadzi uyiwewe wakanoudza vana mai mbanu tate nyaya you are my woman, you are my wife. Haisi nyaya yokuti raini rose rizare kuti iwewe uri kuita zvinhu zvakadai so. Iwewe dai wakateerera zvandakakuudza mudzimai wangu ukaudza iye muzvina nyaya, he could have kept quiet, he wouldn't tell anyone. So iwewe zvawaita izvazvisizvo izvo mudzimai angonyarara. Ndobva ndati alright mudzimai ndinombokuona iwewe unombowirirana namai Mbasera. Handi togona here kunoenda kuna mai Mbasera kunotaura navo. Mukadzi akati yes. Takabva tikaenda kwamai Mbasera ndokurondedzera. Mai Mbasera akati makakoniwa mai Mushamani. Pamakakoniwa ndepekuti imimi mamaifanira kundoudza vana mai Mbanu. Dai makaranga iyeye munhu iyeye. Imimi kukurati wayanani ndiani wayanai kuru. Yes, panapa ndauya ndega was supposed kuya nemunin'ina pangoita mashifts ake anga ayapfuura ake but angozongodanwa kuti chitoka basi. Right. Ubudai panze nesi. Isusu Get out. Kaku. Ini ni panze. Enda seru. Right. Chanda zira bana. Ida ndoti sana. Ndoti ndotaura nyaya ipa. Ikachenjera rufu rwapinda pakati pevana rufu ndo rwavapa but toda kupedza asira kupedza rufu isusu toti ivo vega vapedze rufu pakati pano sei ndichidaro mukadzi mwana mudiki mona pano nyaya murume akura ukatasa mukadzi pano rova uri bonde mukadzi achiuda kana bonde katatu kana kaviri katatu kana uri pawa pasiwo saka kana usina power unodzadzada so nyama nokuti unenge usina chiwafu unenge usina mazino zvanotaura ndosviripa saka now panofiwa uyu mumanzwa zvaataura kuti handikwanisi kutaura shona mamunzwa pandamutichailanyisa nzamankosi mamunzwa achiombera akatokwana kudhara nohasha mukadzi uyu haana chiori chaari kuita maona kuti ataura nyaya yeguvhu kuti guvhu rakakwenyeka pa nokuti paari pese manje ari kungofunga unoziva zvinoita bveni akufamba akadai saka endai mutaura nyaya iyi but kana mukaitaura tichangopa hedu ndaendana nababa paa vanondionesa zvinhu zvakanga ndisina kuona zvanga zviri kure nenjere dzangu zvino ndazviona ndaziva ndakakanganisira mudzimai wangu pamusoro pekukanganisira mudzimai wangu ndiri kukumbira ruregerero kumudzimai wangu. Mudzimai wangu mambo uyu anodiwa nevana vangu. Mudzimai uyu ndine mwana naye 1 wandakabara naye, asi ndine vangu vana ava vashanu. Asi behavior yevana vangu namai ava is so lovely, but only that kwakapindira mhepo yakaipa that he wanted to split us. So ndinokumbira rurekerero kumukadzi wangu, and I am in a ground of ndipe mudzimai wangu mbudzi as a token yerurekerero rwandinopa kwaari, so that we go back home. Now I am alone at home.
kune mbeu dzatakarima nau mbeu dziya dziyaiko zviri warenda zvinzi wakapedza kuroora right. Nyaya yekuroora handina kupedza, but at this moment ndine nyaya iyo yakanganiswa nenyaya yedu iyi. Ndine mombe 2 dzandikuda kuendesa kwatezvara. Ndotengesa mombe 3 uye nadzo kudare musi wa 14 musi wa 28. Ipapo ndine chikumbiro ishe. Mombe idzodzo kwedu uku kune nzara, hakuna anotenga mombe. Hadzitengeseki. Izvozvi kuuya kwandaita kuno ndakwereta mari yokukwereta. Ndine mombe yandiri kutengesa that I have sold for 4 months. Hakuna vanhu vane mari. So kuti ndipe guarantee yokuti ndinouya nadzo idzodzo, I will be telling a lie. Asi mombe dziripo. Saka toita sei manje pfuma? Maybe kana kuri hameno kuti tinga arrange sei futi zvinonetsa, because to transport them it needs money. Yes. They could be taken by transport from point A to B. Hadzigoneke because kana uchiya kana dzichienda kuslaughter ndodzotendwa kufamba. Izvo nyaya dzinowa dismo basi tese hadzifambi. Ipapo panondinetsa mambo. Ndanga ndichikumbira kuti hameno kuti zvingamire sei. What I want kumba kwangu baba, kuti mudzimai wangu tinde tinodzoreredza zvishoma. Tine mwana 1 ari kuenda kuchikoro, and we have no start. Izvozvo zviripo zviya zvikarasika is utterly zero, and our ignorance kaisusu inenge yauraya mwana. So I am saying dai zvange zvagona tiende nemudzimai kumba. Mombe dzekwana Tezvara dziri at hand, dziripo, and I have no doubt it will. Uraenda zvinzi chimboenda ipadze nesi.